Chongoma beto kunamida. Chongoma beto spray. Nat. Pikit. Makonzo. Pilitre gonzo. Rato. Nunzi. Mosquito. Nemujuru. Kunevano. Ndikutya patika mukangopanika kandiuita kuti zvimwe zvausina kujaira handiti saka unototi upanike dai usina kutopanika ndaitotanga kutonyumwa something is wrong dhini iroro rinenge risina right kunakuvanzwa mandikomba vanhu vanozowana sei kuti anotora sei kunoko istorage dzakumhanyiswa dzedzi anopakuda 2-3 mastaff ndo anogara ari frontage kuti if anything goes wrong unongokandana kusei saka kunoko isusu takati because posto haridi panhu pari 1 racho mukati mechi nemawidza kana ibvunza kuti kudzi ndomuudza here urana madhini akadzi aiwa ndisikuita akadzi havana hana hapana chaakuziya handiti panyaya wanacho mawidzi toenda pasere apa ngatimati mataya hakuna afana notambisa mataya aiwa kunokapana hakuna ndii tairi pasi iro zomberemo ombwashafa imomomo toisa kana chinenge chigumbezi imo mukati imomomo then toongedzera hombe siteizongo yachitora chi staff aitorwa masikati staff inotorwa kwatichi tore masikati anoona fenzi saka munhu enye atitoro korektari nhasi chaichia mazuva rodoka staff aifamba masikati mazuva rodoka anopanitorwa nyaya wotora dzintapu toyati toshafasira saka ndakuenda unoona mhomzi yandanchiti ida kupinda mukera yange yanditi chandipa mari saka ndikanoona ikandipa ndobvanga yatokupa wakaichate nedeposit vakangoti vachandipa kumbofana kuti mazuva anopuro mari oja anochadzwa nedeposit ndojenendoti chacho nedeposit akapwanya windo akadai nedeposit ndoyoti if anything goes wrong ndo insurance yacho nati manhu vanenge vachiita vafunga kuti vangada kuvavhara mari vati ngandipe mwedzi saka nice one nditi unondowana pakoneti iripo nenda kumirira alright pana munhu afana kuziya nezvedu chiti handiti kudzi ndiri kunoku udei mambo dzikuitoitakai ndakuona chiko mira ikoko kuti mira ikoko ande kuti unditsvagirei mabusiness acho akatipinda kudei kuti varizwa kuda wasvika ndakuendanisa nanchiona nondechida kuti wadi undimirira kuti ndaenda kunosongwa ndinomusodimadzanda singoshanai akani anosana kuza ndatoudzwa kunzi anze mune hanzvadzi yamunayo asi hanzvadzi yedu ndaona kunaje ende ndaona imba yenyu yazotorwa nekuda kwenyaya ziswireti vausozivisa kuti zvindishandirirwa mati hapo aiwa ndasinoshandaonyobehafu ndanenonoshandirwa inini pandapiwa tsanangudzo dzenyu vatoti muye ndapinda papi patsanangudzo zako ndasimudzwa pane vanhu zvakanzi mune hanzvadzi yaminayo asi ndaona sadondirwa nepsychology azvinzo sadondirwa nepsychology kana wakuita zvekupiwa minamato yako yekuti undivhare pfungwa hapana chikuchinjwa zvinzo ndikutaura kuti this property is mine ndizviri kunzi kadai yanamatirwa because iwe ndaona amenotsanakuza chinhu ndosaka ndati hande iwe unoyatsotsanangurwa nzwisisi handiende umasoudze madzibaba ako akuti ndowawinga ikoko ndikawapwanya pai kana iwe wacho futi handisi shora muyaba ndikutaura kuti mukada ndinamatirwa mwebehafu hatotsaura kuti pane mhepo rutendera pauri ambotaura zvemhepo izvozvo ambotaura zvemhepo izvozvo unoiona mhepo pandiro achinzi unoiona mhepo nyaya dzekuzokuzopera kuviolence sei apa nditokubatsirawo pakati kuendei Jonna
ini pada kayak bahkan di bagian bagian iya itu sudah ada di sini so mesti ada apa mana kau yang terus bercau aku sendiri aku jadi saya yang gue sekarang sudah tidak itu sih ya kwanjira kati azwe ndiri kupachirwa nendapa kundakazive saka ndoino ziri kuti mambo wangu hautombozivi kuti ari kudi amai mwanaka uyu anoenda zvemadrugs I don't know unotemwa nedombo musoro handisi kuziva but mazuva ano akutyisa because haumunzwisisi kauri katakema ane zvaari kumboita ita zvekuti unoshaya kuti chiiko zviri kumboita asi ungakuita pana ida kupinda pamba ipa pantanzi mukati mune roho akatotaura nacho kamusuno zvikanzi mune yandichipinda iwe siyana nazvo unopindirwa uri mamai mwana I'm telling you mazuva zvako zvekuti ugara wakema madhiwo plus haasi kunzwisisika kuti nditaita zvemadrugs here kuti sana chiti munofanira kusapfeka license because aiwa tira kudya tira kukohwa aiwa ndoisaka ndotodya rambora anditi aiwa anoita zvekuti papa no problem iri boga alright sharp Madre. Allo. Mascara sì. Ora i tiri po. Dokuone. Ora i tiri po no tema. Hello, mascara sì. Maspera sì. Manchiti muchiri kudaire room ya. Oh, ndakona ngendogona kuitaza mari yachinenge ndatipo mataura kuti anyishirika because mari yacho ndatoiplanira something. Aiwa but nhasi mazuva achiripo kana muchikwanisa kutsvaga munongotsvaga munhu wandadzi mama ndipromisa ka ndapromisa munhu nyaya yacho inenge mune matongoti promisa asi kando zvandikutaura kuti ina ndichakwanisa kuti nemamutotsvaga munhu mazuva achiripo tsvagai munhu hopefully hamusi kufurirwa kufurirwa nani ndiri mukadzi mukuru maswera nikuva kondreipi hamune muchida nemana kondaita sei muziva zvamaita ndaita sei ndizoti ndinombida kungorwisana neni every time ndichingotsvaga pekungoti tikonana apa ndarwisana nemi ndaita sei ndikuziya handisi kuziva ndisa ndiri kubvunza nokoti hamusi kuziya sei handisi kuziya denda nchiziva ndingadai sina mbokubvunzai ndosaka ndiri kubvunzai kuti ndaita sei komadhara apo mawazoti ndazvandavauze ungachitotaurawo zvavo zvekuda kuyakuzokumbira mangu pana pandikati munouya anytime sade kuti unge muda ndiona unge mwana mudiki izvi makutozvibudzawo mega izvi andikutaura ndisiuza zvamuri kubvunza vanhu kana mune nyaya nyingobvunzai zvamuri kuda kutosera muchitenderera munhu akafanira kubudisa mari zvakanaka makuda kuvakonvinza makutanga kuvaudza zvinhu zvinenge zvisinei nemi ndavauza kuti ndakuoneka makamira vese saka kundiona ndakamira nemunhu zviri pani zvandataura pane zvamataura because vazotanga kutaura kuti havasi kuda kubudisa mari hai zvekusabudisa mari hazvinei ndizvizive ndahai ndinei nazvo ndichakonana nemi mukoma pureni handisi kudzika ini ndikutaura chokwadi chokwadi handisi kudzini ndakutokupai notisi chibhaipa its okay ndagara notisi yacho ndaichitoida ndaichigarirewo panapa ungandara kumba pekuti everyday unonzi chakati everyday unonzi chakati utange ndiri kutongwa nemurume wangu uchitongwa nemunhu akaita sei yakana kubasa nazve mubve kana muchitokwanisa ndidzorere mari yangu hafu ndibve ndatobuda mangwana chaicho naana problem even izvezvi nditobuda ndakubuda dai zvakanaka budai mune zvakanaka mukomapura sira zvekutaura nemi manje mai mukanditsvaga pana manobvunza zvandisingazivi ndimune nyaya dzinzalandroad way landroad akutoita zvekutokwidzana kutanga hameno kana muri kulandroad chiitaiwo zvinhu zvekuti ndikurespektesa landroad wangu chete vari musafambe muchidza vanhu vangu vanenge vaita vandiwa mari dzangu vanhu vanenyu vapiko ingoita ndinokolekta mari dzangu kana manyimiwo mari manyimi tsagai chikonzero chaita munyime mari kuda kwamuchinesana neni panapa munhu enye anofaka kamuka ari kusiya kwei
Tenge machinge mota mungu wacho kwa hiyo ndio basi. Yana nini? Kama suwari yalichimba buda moyo wangu wasumahira koronyera usandoshe masara ukarike au kama suwari yalichimba buda